Right. This title, it's gonna be in Shona. I'll speak in Shona because it's for Zimbabweans. If it becomes a success, then I'll translate. Right. Uh, yes, it's possible to prevent divorce. Zvinokwanisika kudzivirira divorce. Maybe 4 methods dzaunokwanisa kushandisa kudzivirira divorce. Unogona kuita 4 methods ekudzivirira divorce. The main one, don't get married. If you don't get married, you won't divorce. That's one way you could divorce is not getting married at all. Right? I know it sounds stupid, but yes. If you don't get married, you don't divorce. Simple as that. So, because you don't have anything to divorce for. So, another that's the main one. I can talk concentrate for a long while, but now a divorce inokonzerwa kunyanya nekusaziva kwevanhu. Inokonzerwa kunyanya nekusaziva kwevanhu. Reason for marriage. And kana zvatodero sezvozvo, divorce is inevitable. Right. Tomboti waita nharo iwowe wazoitako marriage yacho, takudza tikada kususa divorce, rega kuroora. Right. Tokuona kuti waita nharo, yes, une nharo zvikuru, wadecide kungoroora zvakadero. This is how I can help you avoid a divorce. But remember, I'm trying to help you kuita zvinhu zvandakatokonewawo neniwo, because yes, you guessed right, ndakabvaoneko ikoko. So most of the things zvandichataura panapa zvinhu zvandakadzidza ini mulife mangu. So kana zviri wrong, musandituka, ndoira shumba. Kana zviri wrong zvandendataura, musapopota, uyai nechokwadi mucomment apo tozodiscussa later. Right. Zvakakonzera divorce mumba mangu inini ndozvati majority inopinda netrap iyo. Right. Ndaakuziva zvaigona kunge zvakabetsera kuti tisa divorce. So ndo zvandicataura ndichita kubetsera, nekuti vanhu vazhinji divorce havainzwisisa. In fact, divorce vanoinzwisisa. It's much easier to understand divorce than to understand love. Love vanhu hamuinzwisise. Right. Ukaona nemunhu warodanana naye right now achitotanga kudza kuti I prefer to have my own space, don't marry that. Divorce inoda kuitwa nevanhu vanoda kugara vese forever. Vamwe venyu unomanyira kuti unorora nemunhu arotokudza kuti I prefer sometimes ndombodaita space yangu ndega. There's nothing wrong with that. Kuita space yako, kana udaita space yako wega, gara uri single. Wodanana nemunhu anemba yake uchigara. Don't ever marry munhu anogara akuudza kuti I prefer to have my own space, because that's not what marriage is for. Munoziva zvinoita hangaiwa. Marriage is designed like a hangaiwa. Munozviziva kuti hangaiwa kwirimba yayo ikafirwa nepartner inofa kana nestress. Sometimes shiri kufa nestress. Hangaiwa dzinoziva rudo kudarika vanhu. Izvi zvenyu zvokuti unoda nemunhu 2 weeks matoroora nawo kutokudza I need my space. Why?
Listen, especially vanotorora munhu akamborambana nomunhu. Listen, there is a tendency yekuti, sorry, I'm having breakfast here. There is a tendency yekuti people who divorce quickly go and remarry and divorce again. Most of the people who are getting married right now were married before. I don't know whether they want to have corrections, or I don't know why it's a syndrome or what. I don't know. But let me tell you this. Ask your partner why he divorced. That will save you time. Most of you guys, you marry because you love that person. No, you don't marry a person because you don't marry a person because you love the person. That's one wrong reason for marriage. Why do people get married? Maybe I can help you. Why do people get married? It's a wrong reason kuroora munhu kuti vabereki vadyeroora. So many people vanoroora munhu, vanoroorerwa kuti vana baba vadyeroora. That's not a good reason for marriage. That's a recipe for disaster. You will divorce. Okay. Regai ndikupe manotsi angu nini kana mune peni munyore papo. Right. Guys, define a marriage contract puts a protective shell around your relationship that helps keep your bond strong when there are bumps on the road. It gives couples a sense of security that they will stay together no matter what. This was in 2012. Someone divined it like this. So according to this person, marriage is like a seatbelt. When you put a seatbelt in a car, I'm not saying this is right. I'm just telling you why other people get married. And you might get married to someone who takes marriage as a seatbelt. You're watching what you're married for the right reasons, right? A seatbelt, rakamira song. Unopinda motor, you're not going to have an accident. But you know that you're very likely to have an accident. You may have an accident. So you put a seatbelt on in case of an accident caused by you or the other person. So there are so many things that will cause an accident in your own car. One can be your fault. The other one can be actually another person's fault, or the car's fault, or the road's fault. So there are so many things that can cause this accident. So here we go. There is a guy there. He's trying to get married to you, and he's saying, let's get married, using you as a seatbelt. Oh, I really don't know. Maybe we might have an accident caused by iwe kusanziswa kwako, or caused by vabereki vako, or road yatiri kufamba, or motor yatiri kudrive. Pangangoita accident. So I'm going to put my seatbelt on. There is a marriage. Kudana vanhu kuita wedding. Guys, let's have a wedding. Guys, there's a wedding. So could come and celebrate. Muchi celebrate a seatbelt. And you think, oh, that's a good reason. Use marriage like a analogy a marriage to a seatbelt. I read it for you. I'm not going to read it again. So you get married because you want to keep a person and through thick and thin. You don't need a marriage certificate. Kune vanhu vakawanda vanodanana vasina kutombororana, vanotodanana more than vanhu vari married. I was married, so I know. I've loved people out there after marriage more than I did my ex-wife when I was in marriage. So I know that this seatbelt thing doesn't work. If you want to try it, you can try it. It doesn't work. Vamwe kungoitira zvavo kuti vawane dzimba. And so the reasons are like this, right? One wanted kana tikazodivorsa akaita smallhouse ndindochengeta imba. Some of the people who get married to you, they're actually getting married to you for that reason.
kana akangoita small house akazongoita mumwe mukadzi wechiti ini ndine chapter 37 imba ndeyangu, and then you get married to a person ari kutofunga kuti mucharamba naagokipa imba. This is where we get it wrong. We get it wrong. Ipapo ndo patoita get everything wrong. So some people get married so we can feel and act like a team. Can you not be a team? Ingane team dzakaregister avana kuti kunoregister team yedu tigotamba. There are so many teams that even as okumusha taitamba pasina anoziva zita romwe tikatamba bhora tikadowina as a team. You don't need that marriage. That's a myth, right? Another reason, and we get married to show how important your partner is. You don't get married to show your partner how important your partner is. No, that's a myth. You can show how important your partner is without even getting married to your partner. And there are practical benefits. I'll read the practical benefits. And if you don't tie the knot, the tax, the pay income tax, useful advantages, couple who are just cohabiting don't have. So people just get married because kunema advantages. We can only marriage certificate, my benefits. Honestly, get married to someone for the rest of your life because of such benefits? Really? That's stupid. But unfortunately, people do it. Healthcare, social security, and the kids will be supported. So let's get married. Guys, you are getting married for the wrong reasons. That's not how God intended people to get married. Right? So, vanhu vari kubvuma ivo kuti vari kurorana zvimabenefits baba vangu vambodya vamwana vanozongova tofatsina vamboroorwa. I will tell you what I think should be the reason for marriage now. Marriage inofanirwa kuitwa nevanhu vakufila senge hangaiwa. Marriage inofanirwa kuitwa nevanhu soulmates. Before watomboita marriage ukanzwa iwo partner yako ichiti ndichada kuzombopota ndichienda kune dzimwe nzvimbo ndega or what. Yes, andirambi kuti marriage hakuna kwanoita, but ukanzwa ichimentionewa point iyoyo, don't get married. Ukanzwa una achiti ndinofarira my own space, iorora nemunhu munogara mu2 rooms, iye achida your own space, you are applying for separation, divorce and separation. Don't get married. Some people get married so you can move to another country. So be very, very careful. Someone can actually marry you because you've got a British passport, and they can come to your country and dump you. Yeah, get the papers and ask a lot of vanhu have been used chembere zhinji dzakaenda na Gambia uko dzakaunza vanhu kuno dzinongori chembere dzinogara dzega, varume vakatorwa pasa vakuenda nezvana zvidiki, vamwe vakutotora vakadzi vako Gambia vachidzoka navo kuno. So marriage is a lifetime commitment, and marriage hainofanana nezvamunofunga izvi zvokuti unongofuma makuseni woti we'll get married. Inini maziviro andakuita marriage kana kuti ndazopinda mairi, which is handisi munhu wacho makaona mauye andakaisa 20 points dzandakaisa. Ukaona munhu wacho achidzigona dzese 20 points vanzi vamwe vakazoti umba wako wedhaka ariko, but ukaona anorova almost 15 pa20 papo pane zvimwe zvandogona kucompromise zvangu. Compromise mistake inoita vanhu vazhinji pamarriage. This is what they do, because tichikura isusu vabereki vedu ndo zvavaita. Vabereki vedu vaikutengera bhutsi isingakwani voti uchakura nayo. Pfungwa iyoyo takura nayo, tiri kukura nayo, vazhinji vakupinda nayo marriage. Tongopinda singanyanyi kudanana, tichadanana mberi. Iwe mumarriage makaipa umu
musi muground rokupractice. Mumarriage moda team iri perfect inosvika ichibvanganyuka. So team Barcelona, noudza relationship yakasimba seBarcelona team Liverpool inodona. So murelationship, mumarriage, iwe oenda neteam isina defender, isina kana goalkeeper, woti tinonowina taimomo. Marriage iwe kungozvara mwana so asina anongori neka autism kadekideki, anongochema. Kana mwana anongochema so achingomanya achiputsa zvinhu, hamugari marriage mimi. Marriage inogona kunaidza 2 days nhombo ichingozvaura munomutiza imubambo imimi. Marriage inoda vanhu vari team vanodanana hangaiwa, so vanotiri munotesa mwana ndowedu tesa. Munoziva kuti marume anotiza kuzvara mwana akaremara, so muri vachitiza, so tiza mwana akaremara. No, mbamuna muchagare mwana wanochemera hasi wako mwana kutoblemana ndiwazvara mwana chirema because kwenyu munoroya. Iwe wochema no, wakaroorwa wrong person, wakapinda marriage for the wrong reason. Marriage haisi kungowira boys. Ndakazo guys, marriage haisi kungowira. Marriage haisi kungowira. Usapinda marriage other than you love the person. Achikudawo vanhu vazhinji munopinda marriage because you love a person. That's not enough. Don't ever pinda marriage uchipindira kuti you love a person. That's not enough. Yes, you should love the person, but do they love you as well? Munodanana here, unogona kuda munhu asingakude. Haishande marriage kana pakadero haishande. Listen, vanhu vazhinji muri marriage tongokona makaisa maringi muchifamba muchechi muchidididi mune nzara mudzimba umu. You are not happy murelationships enyu izvozvi right now, but munonyara kutiudza deep down kuti mupana akangwara, mupana ari intelligent. Vamwe munoti I wish I'd met this guy before I got married. I would have married this guy. Musingatoziona iwo guy wacho akaita mistake, but ndadzidza manje. Marriage unoziva zviri nani mumbogara mese for a year. I'm talking about mese for a year. Zvinokupa picture yezvaitika pamberi apo. Cheka futi kunobva munhu wako kana achibva mumhuri yakambodivorce achingodivhorce. I'm not saying judge them. It's very very likely haana kudzidza kuresolva marriage pavabereki vake. It's a very important factor. Munhu anofanirwa kuve ane experience yokuziva kuti vanhu vanonetsana marriage vachiresolva. Angodana mai vakamuti aina ndimirire nonse dzakadai divorce, no counseling, divorce. Vazhinji vanyanya divorce, divorce, no counseling, no. Kana mufundisi audziwe, no, that's it. Unodanana nemunhu waunonzwa iwo, hauna mubvunzo kuti chii chakaita kuti aramba nemukadzi waive naye, right? Wono married, iwe dzinongo unokwanisa kubvunza chii chakaita murume wako akandihurira, iwe unozviziva kuti unohura, and you go on to marry that woman. Shamari, uri kuzviwa kuti munhu uri kuda kuroora akarambira munhu kuhura, iwe unozviziva kuti unohura and hausi kuzorega chihure. Woinda unoti doremipasolatido uchichata nemunhu waunoziva akarambira munhu chihure, iwe hausi kuda kurega chihure. Wopinda woita hope kuti I hope she won't catch me. Iye ane experience yekubata vanhu vanohura, wopinda marriage imomo. That's how you end up with divorce. Unobatwa ane app yokubata vanhu vanohura marriage, iwe unopinda hako unohura urimo. Kana kuti pamwe ndicharega chihure. Divorce, you can only avoid divorce nekurega kuroorwa kana kuroora. Okay, toti waita nharo iwo wapinda mumarriage macho, tichagwa kudii, tochingokupawo advice how I think you may save your marriage, right? Cheka mafeelings emunhu wauri kudanana naye, wakunetsana naye, wakuda kudivorca naye. Now we are talking about steps you can do to save your marriage from divorce. Wapinda by mistake, vazhinji venyu muri marriage by mistake, you all know hazvisi kushanda. Maungoshingirira vamwe magarira vana.
These are the small steps I can give you, but they are not. It's not a guarantee they will work. You have to work together, right? So if you're in an unhappy marriage, yakuda kuenda in divorce. If at least one of you has a desire to save this relationship, you're lucky. You can do it. Kana one of you achida kusave a relationship is doable. First, nga accept my feelings emunhu wacho warudana kuti listen, I agree kuti munhu anonhuwa mukana umude, but baby ndiri kunhuwa mukana, but I'll do something about it. I agree kuti aude chidhakwa, ndakazotanga doro marriage nokuda kwemastress, but you know what, I'm willing to work on kudhakwa ikoko ndisave marriage yangu. That's step number 1. You can save your marriage ukazama izvozvo, right? Number 2, my feelings emunhu wako ratidza kuti uri kumatora serious. Validate them. Uri kumatora serious my feelings emunhu, uri kunyatsomatora serious kuti zvichwa ndinozvinzisa, this is how you feel, baby. Divorce inorwadza. Divorce is like an amputation. Ndakamboita imwe live iripo paYouTube. Divorce is like an amputation, so it's very, very painful. No matter what you do after divorce, you'll never be the same again. Ukagurwa gumbo iwo hauchafe wakafamba semufambiro waita uchizvarwa. Divorce is like that. Kana wadivorce haufi wakarecover kuita zvawaive usati wadivorce. Wadova nedamage mumuviri wako permanent. It's like an amputation. You will never replace. Iro benzi romakarorwa naro kutanga rakatokudamage hauri kanganwa ende haufi wakariburitsa. Ukagurwa ruoko runyawazopuwa runoshanda negold runonyora cursive, you will never feel the same again. Kudai so hakuchatosound the same. Hau feeling yaunohwa chizvirova so iwe hauchafi wakaifeel. Yes, you can do it, you can do the sound ingofanana, but haucha ndozvakaita divorce. So be very careful when you put yourself in a divorce, because it's an amputation. It's like an amputation. Even worse than it. It's worse than death. Divorce is like death. Yeah. Iwe ukaona wasurvive divorce zvatakatoita unotenda Mwari, kuna vanhu vari kuita stroke nedivorce, kuna vanhu vari kufa kuzviuraya chako nedivorce, kuna vanhu vanotopenga kuenda muchipatara kupenga chako nedivorce, ta mentally ill nedivorce. Don't play nedivorce. Zvinhu zvakaiswa naMwari izvi, right? Step number 3, brain yako chitoichinja iziye kuti unofanirwa kuva subjected kuzvinhu zvauri kuda kuchinja zvacho, ende unofanirwa kutove nema-alarm doors anoti ukaona wakuda kucrossa path, ukaona wakuda kutaura nonsense yakambotsamwisa mumwe wako yakaita kuti mude kudivorce, isa mabreak, kuzvidzora matomu, chitozvipa matomu. Number 3, kuzvidzora every time kana wanga usingagoni kuva kind kupartner yako, uri tempted kuitaura nonsense inomurwadza kuti otodzidza ototi family panze kuti your family, kana wanga wajara kusweya uchiti wototi mai vangu we wototanga guyo, avoid you're heading for divorce again. Kana wauri kudanana naye akandoda divorce, retreat. I know it doesn't make sense. Wauri kudanana naye akandoda divorce, tsoka kumashure, don't my way, that's okay, my way. Wauri kudanana naye akandoda divorce, mupe space. Ndopega paunobvumidzwa kupa munhu space ipapa. Vese vakaedza kunobata pfudzi remunhu ari kuti handichadi, ndaakuda kudivorce, vese vakaedza, hazvina kushanda. Vese vakazviedza izvi, hazvina kushanda, hazvishande. Kana titoda kuti kurumidza kudivorcewa, ita izvozvo kunyengerera munhu, takazviita izvozvo, takazviita.
ndakazviedza. Begging and pleading, I don't. My way, munhu anomera zeze kukwira ndege zvo akanokwirwa nemwe munhu unhu anozviita iwe. Munhu akuda kudivhosa achitomusiya mupe space that way. Ukangomukurudzira kuti zvandotaura izvi, my way. It's a turn off kumunhu aroda divorce kuti iwe nyakuda kumudivhosa gba wacho woda kuzotanga ita senge uri kumunzwisa baby. Obvious anenge akakupa warnings kubva kudhara, this I don't like, this I don't like. Saka anenge achitozvitora kuti hauchamuteereri. Saka kana uchidomumanikidza ipapo uchinomubata fudzi uchida kudii, my god, it's a turn off. Uri kutomutsamwisa haani kudanira chero police. Listen, kana munhu asvika pastage iyoyo, ita zvinhu zvinoita kuti akusuve, mupe space, aone kusavapo kwako. Ukagara wakangoti ndindi ndachikuona everyday achidi, anoda kuona munhu raishusha iri pese paunenge usipo ndo panenge achiona freedom. Mupe space, akusuve, akumise. Don't yell, don't beg, rega drama. Ndo zvandakaita inini. Ndakasvika ndabudzwa kuti zviri nani kudana nagarden boy pane kudanana nemunhu akaita seka, ende unozviudziwa so zvikokurwadza oza munhu achandidu wobva ipapo unobva wazoudzwa mashoko okuti nyangwe newe wanga uchimuda uchamudei newe. That way ndakabva ndati thank you, pari zvino I need to get over this. Paanozokufarira ipapo paanozomupa space ochiti makumusiya, ndo paanototanga kukuappreciate. Kukuappreciate wamanje watowatendwa, ndo divorce yacho mawira inoita. Paanozoona munhu uyu angane zvimwe zvidiki zvaanogona, iwo anenge ado kuvudza magaramoyo makuru ekuti no reverse, kana kuti anenge ado kuitira zvimwe zvinhu zvekuti anorara nomwe munhu so okuti ndakasangana ne zvimwe zvekuti anokuputa off nazvo kuti hauchadzoki. So avoid. It's a very, very important point andakuudzai. Kana munhu atosvika pastage yekuti akuda kudivorce, let me tell you guys, chitoavoida kumubhega yele kumuvinga, mupe space. It works. Mupe space. Malive angu ayepa YouTube havanyanyi kumawacha vanhu, but vachawacha rimwe zuva kuchaita umwe achaiwacha live yakuti vakomana muri kusaririra, kune malive anobetsera ari kusaido. Because uko Facebook wandaimaita ndaita vanhu 1000, 5000, 6000 people vachiwacha, ukatechika mavideo angu esari kuYouTube ane maviews akawanda, but hazvisi kubenefita inini muridzi wazvo. Pano paYouTube apo ndaura zvichibenefita inini, so ndomasiya iripo pano chashiya kuFacebook vane mabhando vachiwacha chida, but this is the best advice. Wakanga wamupa space munhu iyeyu, don't just give him space woenda kumabhawa uchionekwa nemamwe mabhebhi. My god, don't do zvinhu zvokuti anopedzisira afunga kuti I was right kusiyana nemunhu. As you give that person space, look at yourself, work on yourself, zvishande, work on your character. Izvo zvandainzi ndisaita zviya zviremember zvese, try to change that, behave, become a good person. When I was doing that, I actually ended up a good person. When I was in marriage, I was bad, but now I'm a very, very good person, but a very, very difficult person to please. Zvokuti mukadzi anogona kundipriza ine kusvika ndazomuti ndorora vakomana. But it started like this. I was a bad person in marriage, and then I tried this, what I'm telling you not to do now, I tried it, and then the more I did it, the more I pushed her away until she crossed the path and until she did something to me that I then went, oh no, I don't tolerate this from a woman, and I will never get back with my ex because of that. That was my fault. I should have given her space. Maybe there would have been a chance. Not that I want to go back now. I'm enjoying my singleness now. I'm enjoying it. Probably this
I wouldn't be doing them if I was married. I wouldn't be doing all these lives if I was married. So maybe that was God's plan. And there are a lot of things that I've achieved on my own than when I was married. So actually, sometimes divorce can be good for you. Yeah. Except that finding another partner can be really a down task. Because iko zvino zvatakuda ndauda musikana akanaka 1 ane chimiro chakanaka 2 ane career 3 achindida 4 achindirespecta 5 ndichimurespecta 6 achida vana vangu 7 saka zvese zviri 7 zvakadzi 7 vakatosiyana ivava kuzviona zviri pamunhu 1 zvandataura zvine That's how difficult it is to get married. Can up my principles. But God will do wonders one day. 7, I'm telling you. Ukawana nezvino 3 zvandataura 3 out of 7. Ndataura 3 out of 7. Unenge une lucky chairo. Hazviwanikwe zvinhu. And ndati ndine 20. Saka ndangotaura 7 zvayamusoro there and there 20. Because ndati musikana anofanira kunge akabatana ane chimiro achita kafracta songa. Saka ipapo pega ipapo vese vane karakta ane chimiro chakadero vashoma kwavari zvandazotaura zvimwe zvandozotaura kuti inonsense. Kana munhu ane chimiro chakanaka anofunga kuti munhu ane chimiro chakanaka anenge akunzwisa munhu ari kuma40s. Munhu ane chimiro chakanaka ari kuma-mid 30s anonetsa because kwaari anoona ari on top of the world. Chimiro chakachishandisa chivuno chake vanhu achiti vachimuti une chivuno zvese kana aziva 38 39 40 ndo panenge kuona because ma2000 ari kuzvarwa ende vane va2000 vari kuzvarwa vakanaka ende vaiko zvino vana vari kuzvarwa vane zvese vanozvarwa vane shape zvese kani iwe mahips zvese flat belly. Saka competition iri kuchinja but let me tell you musikana ane chimiro chakanaka anova ndiye wandoda haawanzouya nekarekta yakanaka. Kana akauya nekarekta yakanaka haatolareti nonsense. And zvino isusu tizere nonsense, varume tizere nonsense. Antowana anogona kuuya achikudza ndoda murume ane Ferrari. Manje isusu hatina maferrari, toba ndiega anofota maferrari pari zvino. Saka kutomutaimira akunokuva 39 40 maviews enyu amuna wayo 35 ngatachinjai muchamboshandiswa vachauya vakomana vanokurova izvo kukurova izvo ndoreva kutorova chako chavo zverese kunana story nemaonyeni achikutimba achikuyuza zvazvoti zvandakayuzwa nemagaro angu aina vedu ene achikudza nonsense apedza futi kusvika watozoziva kuti upenyu hasi magaro chete. Upenyu pane zvimwe zvinodiwa mafuta. Life is not all about virginity. Vasikana vane gumi vaya vese vari mavirgin, but kune vamwe vakaziva no, life is not all about virginity. Vakawedzera mafuta. That's why chinzwa Bible chiti mafuta vaive nemafuta ndo vakazoenda nechikomba. Symbolically mafuta zvimwe zvezvinhu chimiro chako ndokuva 10 virgin ikoko. Because mavirgin achareve mavirgin hachawanikwa mavirgin chacho. Saka takutotaura chimiro chako magara ako body yako yakanaka ndo virginity, but it's not enough. Tsvaka mafuta. Chikomba chikabuya chikakuwana usina mafuta unosara. When you read Matthew 25 here, Matthew 25, read it with a difference after hearing what I'm saying now. Matthew 25. Musikana wese uri mugrupu raMatthew 20 uri musikana 10 virgins. But kune vane mafuta 5 ndevaya vanoti vane magaro zvese nemahips, but vane kabasa, vane career, vane vana, vanofarira vana, vanofarira, they have other things. Zvavanokwanisa kumira zvoti murume akamira panoti mukadzi wangu akanaka but anizvo antowana. So don't rely so much on your virginity and your nice body and all that. It's not enough for marriage. You need extra oil to go on chikomba. Go and read Matthew 25 and get this interpretation. I'm not talking about this today. So you're working on yourself now. This is to show your partner that you've changed. Uri kushanda on yourself. The partner yako paanonzwa nevanhu
iwe murume wako akutoendawo kuchechi, murume wako ndawo zvaunenge uchida kumuratidza. Then step number 6, ndopozomucontact after a while, wachinja manje, wakwanisa kumucontact kuti uri right here. Paano kupopotera unzo, murume ndaimbomupopotera chisi ndishauda, but iko zvino akadzikana. Kusvika vaziva zvizvo ndoda divorce nemunhu uyu. Remember, divorce is, kune dzimwe nyika it's only 1 year. You can only delay it up to 2 years. Vazhinji memato divorce unana UK. So you need to do this character change within a year, uchida kusave marriage yako. That is kana uchida kusave marriage yako. So paunenge wachinja, wachifila kuti wachinja, uchawana matests. Anga chitakataura nekukushauda zvaimbosikuita zvachida kuona. Pamwe anozviita unintentionally, because achiri kufunga kuti ari kugwa nemunhu uya kudhara. Aiwa, ndakakanganisa. Tine vana tese. Ngatigadzise musha wedu baby. And when she's listening to that, I'm like, inema pretender. And achakutesta achikuti paanozoona kuti zvisho wachinja. That is if you've changed. Vamwe vedu hatichinja zvekuti ndezvokupakwa ndedewi, zidumbura kwahafuta unautobona, ndakasangana iyo ndakasangana nevakazi nani panewe, ndakazorora nomwe anodogona, ndakazorora nomwe munhu asingandirwadzise, ndakazodii. Saka mese memsina chamachinja. So you can carry on a divorce. Right. Toti anzwisisa kuti wachinja manje. Wait. Amungodzokerana tadzokerana. Zvatitora no. Toti kuda anzwisisa manje kuti wachinja. This is where the new rules, terms and conditions come. Chinzwa ipapa mwana kana takudzokerana. Ina achade murume anoenda kubhawa. Achade murume anomwadoro. Ndauda murume anoenda kuchechi. Ndinopinda. Asinganonoki. Ma terms and conditions awakupiwa. And unonyatsoziva ukangoma breach, divorce continues. Ndipapo pamunozonida manje kuita zvesezvo. Find common ground. Zvandinoreva izvi kuti it's not easy to go through all this stuff. Zviri nani musasvika pastage yekuda kudivorce. Because it's not easy to come out of that stage. As you've heard, it's a very complicated issue. Yes, room marriage. Aiwa, zvokuti marriage hamusi kufarira tozviziva. You can pretend all you want. We know you're not happy there. Especially those who are 40 and above. We know you're not happy. You're pretending. When you go in church, we all know that bonde umwana bonde umwacharidi. Umwana bonde asari munakidzi. Umwake angodongonakirwa ega. Tinozviziva. So don't try to fool us. You can fool vamwe vachiri vadika veku Sunday school. You pretend kurebana mchurch. No. We know that. Tinozviziva. You need to work on your marriage. Iwe pachako, work on your own marriage. Yeah, you're not doing it for people. Especially sakatombogaramo. So, iwe manje, let's say manje, wabuda marriage. Chirega, chiziya ma characteristics emunhu wakasiya and avoid them at all costs. Wakaramba murume kuchengera. Ukamuzamuna siya because ndio api yacho yekuchengera ndo matangiro ayo. Wakaramba murume angane insecurity. Onzomuna saka wakamborana nawo vanga avoid. So wairara zva avoid insecurity. So chiziya my weaknesses. Usarwadziwa kana ukanangwa nemusikana to cap it off. Usarwadziwa samwe tanopinda mulove. Pandakadzidza lesson. I enjoy the love while I can. Asikana yapera. And when I look back, ndakambofara mana ndaimuda mwana wayo. Whether ndakadyiwa mari kana ndadyiwa mari, I will celebrate zvandakaita. And some people come to into your life to give you experience. Some people come into your life to give you a lesson. Vamwe vanhu vanouya into your life to teach you how to avoid similar characters in future. Vamwe vanhu vanouya into your life to prepare you for the real partner. Vamwe vanhu vanouya into your life. Each time ndinosiyana nemunhu ndinodzidza 2, 3 or 4 things. By the time ndazosiyana nokupedzisira ndendava perfect. Izvo kuti unokura nebhutsu zvataitwa kumusha izvi, forget it. There is nothing that improves in a marriage. If you can't love each other now when you're single, don't go get married. Never get married.
If you want your parents to enjoy your money, you'd rather take mari muaccount yemukomana wako uchitumira vabereki wako uri single than using the method yerore. It doesn't work. It will not work. It won't work. It will not work. Zvaunongogona kuita kuzviwestera time. Rega kuita mwana nemunhu wausinganzwanani naye. Kana muchitotadza kunzwanana pasina mwana, woda kuzowedzera imwe third person iye achitadza kukuda uri one. Ndio zvinoita mistake vanhu vazhinji vanhukadzi munodai so. Munhu haasi kukuda iwewe une vana vako vaakawana unavo. Ari kungoda iwewe chete. Ari kutotadza kuda vana vaakakuwana unavo 2, 3. Woda kunochata naye, mugoita umwe mwana, iye achitadza kukuda iwe une vana vako. Don't rush into marriage, guys. Especially with the wrong person. Ngaatanga adzidza kukuda uri mumba mako uri wega nevana vako. Haafaniri kuuza ndiani kwaari kutaura mubackground. Anofanirwa kuti akakufonera so ati vana vako vari isa video ndivavona. Zvino makadzi munovenga kuita noza ndiwo mwarume munozosuva maona vaenda nevamwe rimwe gore mutangozoona murume uyu ava neumwe munhu. Nochitosati I know what she's getting. Kana asingadi bonde iwe uchida bonde, don't compromise. Hakuna munhu anozi haisi vibrator nonzi inotengerwa mabhatiri. Kana atotadza mazuva iwayo muchiri kungodana uchikangomuona kuti haasi wezvebonde iwe uri bonde full. Shamwari, don't compromise. Wait for anopindirana newe. Zvokuti kwanzifanai kutenga bhutsi izvi. Bhoza vana baba vedu ati ndokutengera bhutsi idzi uchakura nadzo. Dzimwe tozotomera next month. Waenda kuchikoro boarding nebhutsi iri oversize. Wainopedza temu rese iri oversize yatsveyama kudai. Kweyai makati muchanditomera iyo yaunayo iri right. Mirira the right size. Taizvita paChristmas, taida mapresent paChristmas. Zvoti ndigotamba Christmas sina present. Kwei kwashakwa size kwabhati. Unoda size 6, wana kusina size 6. Ndongotengerei size 7. Because noda kuti titambe Christmas akapfeka size 7, but big mistake. Taizotamba Christmas chisa masocks mukati wesa madhende kumberi. Yokurumidza futi kudambuka nokuti haikwani. Tanga tisingaenjoy. Kuti tiinde Christmas tisina boots. Vanhu vagoti handina boots. Totengerwa oversize. Nokuti type yaunoda inenge isipo. Ndiwo mamistakes atiri kuita again in marriage. Tiri kupinda mumarriages. Toona kuti hapana munhu anotikwana. Toona ingoti paiyeyu, iye aripo ndongodana neiyo, ndoroora neiyo, achandikwana ndamwe. Mamistakes ataita tichikura. Wait for the right size. Don't hurry. Don't rush. Kana une mama mapatapata fana kupfeka. Ndiri kureve apa. Handisikuda kuexplain. Fana kupfeka mapatapata. But don't rush into marriage. Nemunhu usiri compatible. Find a soulmate. Find a soulmate. Kana kurega. Maimwamba akati mwanangu rega kuroora zvako. Anogara wangorega zvako. Hazvibetseri kuita record yemadivorce. Unoona munhu wakaramba naye kacheka munhu wakaramba naye kana asina enda nemastages andataura. Atodivorce aka4 kana aka5. Iye ndakadai so marelationships andapinda so. Amwe ndopinda asina tombopinda. Amwe ndei painternet. Amwe ndongopinda paFacebook. Tadana nemunhu pano. Tadosiyana. Imagine denda isa ring pavari vese. Denda rwa marriage number 5 right now. Vamwe vacho vanotouya vachidoda kuita nhumbu. Kutokupa nhumbu. Totsvaka mwana. Ndiwe the ideal person. Vona hamuklik musiyana. Dzimwe nhumbu dzichibva, dzimwe nhumbu dzichifa. Vamwe vane varume vavo. Vamwe masingle vari kunyembera chasiya varume. Vamwe varume vanoti tichakusiya vakadzi. Muchingonyemberana. Take your time. When it comes to marriage, take your time. Zvimwe zvese zvaaite, but marriage, marriage, don't rush someone. Usangomanya ungonobvisa fumo. Try kuwira nehama dzake. Unongoona wega body language yehama dzacho. Unongoona kana uri acceptable. Kana iri type yavanotrust. Mazati ukauya kumba kwedu so. I'll tell you this. Ukauya kumba kwedu ukati uri muroora. The way avanokutreata nevanoona kuti Leon ari serious here. Uona chikokutora casual and that is one of those girls takambozviona tanzwa nokuintroduce. Havazokuudzi zvavo. 2 months ago tatina umwe ipo pano. Kune boys akadero kuna vakadzi vakadero. Wokuti anotozikamwa nefamily yake kuti
uyu akanongointrodusa chero murume uyu tova nemakore aroorwa uyu tongoonawo tongodyawo zvinenge zvauya izvozvo vanhu vachimudza family ndo inoziva manje. Rega kuita mistake kuroora munhu usingazive family yake. Unokarwa wangonzwa zvimwe zvinhu vhura nzeve, unokarwa wangonzwa zvimwe zvinhu from the family. Rimwe shoko rinongokarwa rangobuda so havamuzivi iwoti majokes vatotaura kuti havamuzivi kuti vanomuziva ka ivo vakakura naye vatotaura kuti havamuzivi uyu ndilion uyu player zvaro iri tongotomai guru tongodlawo zviripo. So guys, these lives andimadelete. They'll be here on YouTube. You will learn and learn and learn and learn. I'm not a pastor. Maybe I will be in future. But you will learn. I'll look back on these videos one day and what a revelation. But some of these things, and I don't prepare this. You know, go wait. Pamwe didn't take in bathroom. You go to the doctor and that was here. No wonder so 90 people can upstairs. Just happen in my life and when it comes to marriage, God on a list in do no shusha on a list. Then I'm not pin that's a list. Roso we are onzo. Usango pinda mwena yes. Imwe mwena ndo angoregwa where there. Nokuti imwe mwena ukapinda ukwanisa kudzoka. Singe nyoka ikapinza musoro muchigaba. Pane me picture yenyoka ingapinza musoro mukagaba. Haigoni kureverse apa yapinda. You have to live with that gaba or die in it. So how can nyoka live with that gaba? Imo mugaba chikafutira mugaba chikapera yakapinda kadai mugaba rekufanta haigoni kubuda yazvimba musoro kusvika munhu ave akacheka gaba refanta. But ndiye ananga rescue nyoka negaba refanta unless varumwe ndo vanoda zvenyoka, otherwise tosvika kutorumwa. Vazhinji tototi tidoiona yakapinda mugaba totorova uraya torova mutsiba kwacho kuseni mugaba kwacho kusvika yafa. Painozobuda mugaba inoona kwese kwatsemuka. Don't pinda mumagaba ese. Amwe acho hauzogoni kubuda. What am I trying to say? Havasi vese vanhu vanongofanirwa kuroorana navo. Vamwe vachakudlisa ukatadza kubuda. Uchida kubuda haiwa tangogara kuchekera so varume vakawanda vagere mumamarriage vari kutochembedzana nevanhu vavasingadi. Hauchana control. Wapinda mugaba hauchagoni kubuda, hauna reverse. Wapinda mugaba kava kudlisa uchihurigwa so unyatsoona mukadzi andohurawo uyu mukadzi achiuya achikudza kuti handisida zvorara ndiri okay, I feel good now. Mwana mararana hazvinei newezvo. Yes, aripo achawacha live yo inoyi ari musituation yakadero anonyatsoziva kuti mukadzi wake hamudi but haakwanisi kubuda. Hameno zvakaitwa kuna mushonga kuda chii. He's got so much to lose. Akasiya musha wake haana basa. Pamwe mukadzi wacho akatomuita kuti aluze basa. Kune vakadzi vanongoripota uri murume wako so kukanganisira DBS rako so kupedzisira usingachakwanisi kuva employable. Akuripota nestori yenhema kana ishuwa kukuripota kupolisi zvokuti iwewe ukasiyana naye haukwanisi kana kudawana basa, wakudorarama nepocket money yake. Ochikuhurira manje achienda kushifta achikudza ndiri kushifta asiko achikuhurira. Anokuuraya mukadzi nediabetes achikupa sugar tea nemazishuga zvinhu zvine shuga zvikuti achikupa zvinhu zvine shuga kusvika isingachamiri. Zvaiva zvokuti even iwewe ukada kumusiya ka anoti enda ndiani achakuda. Ndinoziva kuti haichamiri nyangwe ndikamusiya iyu andozi anonondida kunzoko ndiani isingamiri. Isengokona netrials but nochionekwa sometimes movement yako inotoonekwa uyu movement. Listen, body language yemunhu ari marriage unoona vazhinji venyu we can see kuti mune nzara. Unoonekwa kuti une nzara, trust me. Munhu ane nzara kana Facebook profile picture dzinokuradza unogona kuonekwa kuti une nzara. Be very very careful because zvinokuexpose. Unoonekwa handichanyanya kutaura because munhu ane nzara tinoonekwa kana tiine nzara. Karondo mufeso haasi kuwana bondewo. Mai ava nenzara apa mai ava nenzara devadoona zvaumwe murume mai ava nenzara. Thank you so much guys. Thank you. Channel ndiyo inoyi
Handi Leon Mapira on YouTube. 50 minutes geje. More live talks coming. And I hope I helped. Can I listen? Inbox me, tweet another topic non-stop. Thank you so much.